Ini am a lady aged 43. I'm married. Anyway, nyaya yangu yakamira yakadai. Murume wangu was very sweet tichiroorana. Mari zvese aindipa zvakanaka. Chero hake basa rakazopera. Asi magemu aiita hake but ndaisashota kana food. Ndakauya muno muJoni, inini ndini ndakatanga kuuya, iye akazotevera. Ini ndaishanda mumakicheni hangu, iye anoita zvekupenda. Yangu mari it's month end, yake it's anytime. Hapano mari mumba haichauyi, yakuperera kumatavheni. Apa ndine vana vati kurei, tinogara kumikuku kuno, munhu akudhakwa zvekuti uya uone. Adhakwa kudaro agoti kuwetera mumachira, kana zvanyatsobata kana kuzvimamira chaiko munhuwe. Obva ipapo oexpecta ini kuti ndiwache. Ndaedza kumuti enda kumba haadi, mari ndikachengeta inopera achitora. Hembe dzangu anosarudza ndisipo ondotengesa, dzevana anoketa zvokuti hembe dzakugara dziri mumabhegi takaisa maloko. Fudhu haatenge asi kuzodhimanza kana adzoka kumafaro hake. Ndodii nhai hama dzangu, I'm too old to move on. Ndoita hangu boyfriend ndobuda maari. Hama dzake ndaedza kudziudza zvakona. Ndinomuda murume wangu, asi pakuweta nekuzviitira apa ndodiiwo veduwe. Tine 21 years tiri tese.